nokutenda ine rudo rwamaita makwanisa kufunda kuya kuzibatsira kutenda ngemawe. Chechipiri ndoda kutaura mashoko mashoma andatumwa nawo. Ndatumwawo navadhano banguri vetriple C zvinotungamirwa navachamisa. Vanoti ivo ndiri mwana wavataruinga wavasmart banguri. Saka ndakazvarirwa mataruinga ndikadzidza chikoro changu paprimary paSt Joseph secondary ndobva vaitira pano pane mudzi yagovernment. Iko zvino vanga vachiita zvidzidzo zvavo vachishandira kuEthiopia semukuru wemadhokitari. Vanoti ivo kana paita tsaona yakaita sei havatarisi kuti unopinda Roma Savadha kana chii. Vanobatsirawo pane paita tsaona nemari yavo inoita kuita $40. Pa$40 yavanobatsira nayo vari kuti ivo vabangure ndiri mwana akazvarirwa mataruinga muno. Saka mushure mekunge ndabva kunoko ndikaenda kubasa ndaita dambudziko rokuti kumusha kwandinobva development inenge yatisarire mbijanana nekuti varipo vacho vanotonga nekuba. Saka ivo vari kuti no ini ndauya kwane Mbudhiya semwana wemwana Mbudhiya kuti ndizotungamirira development. Saka ivo vachidaro vanoti kana vazouya vachitaura nyaya yavo yekuti muvatsigire semwana vari muno tisazoomese mwoyo ndokuti development inenge yauya. Saka setriple C taingokumbirawo kuti patakuenda pacho apa tisarambe todzoserwa kumashure tese tabva zera tichingonyeperwa kuti kana mazotisarudza tichazoita zvakati nezvakati zvatiri kutadza kuita iko zvino tiripo tichitonga. Saka triple C inokumbirawo rutsigiro kuti akufa kana kusafa ngatitsigirewo vanhu vachauya vabangurisa MP wemani Mbudhiya vachamisa sapresident wedu ngapinde ake ngapinde chamisa tatenda.